Saka iwo uza kuti una Chimimba ere Magribhi paside pako. Tosia. But I said that was yet and such in the Vava such was introduced. Okay. What did we introduce? You do all yeah. I was No one out of same now. Yeah, I found a Manyira. I found a Manyira. the bands we found. Yeah, It's kind of a thing with Tangira Blue. I did one Magribhi. Yeah. unavagara namukoma Chimimba. Koma Chimimba. Makuru wani. Tunakutaura nipa. Pesa kama sivisa mafulanga. Saka andi watune tuma namba. Akarekodwa. Akakamborera pa radio. Pani akuikunokwa ana pani 98.4 midlands. Ndikwanaka muita nawo akamboritwa. Chimbopotsera wani kacho. Tipe panonaka pacho. Ni conscious. Ngacho. Shoko renyu baba ndazoriyeuka, upenyu hwakaoma chaona wayaruka, zvimwe satani chandikandirawo joka, asi ndina Mwari ndatozvijamuka ini, life yakaoma zvasiyana nejuka, ukadyiwa nhasi mangwana wobaye shuga, zvinoda kushanda iwe mari uchitsvaga, kutengesa madomasi kana kurova raga. Mwari ndinzweiwo mwana wenyu pandinopfugama, chishuviro changu dai ndazama, pasina imi hapana chandogona. Mwari ndinzweiwo mwana wenyu pandinopfugama, pandinoshanda ndiitewo ndai, mundichengetedze pakanaka sezai. Waigaye chipo wakarova kanamba. Ndanangoona life yekugeto ndanangobuda nesunyo yakadaro. Sawakura mulife yekushupika. Kana tunozvita hauchinatsoshupika. But my imaginations ndikangoona zvechikuitika so ndogona kubuda ne something. Boza azhinji anoimba Zimdancehall angoshupika 2 minutes. Akutozviti murasta. Wakutozviti murasta. Iyo akangotenga tuhembe tunyowana amusaladi. Amusaladi. Pakanyanya hembe dzikaparara kuzviti murasta. Akaputa mbanje akuzviti murasta. Unoputa mbanje? Mbanje. Kubrongo. Ati. Kufodya. Ati. Uri mumagrosari chiri? Mumagrosari. Mafanta. Mafanta ni mafanta. Okay. Saka meditation yako unoiwana kupi? Kuna Mwari? Ndipo mukadaro ndizva Mwari. Zvinoyasvika. Aiwa, tikupanzwa. Chimimba umunzwa munhu wako zvakutara. Like B. Komana china ningakarongi. Azoita matracks yakawanda. Aujirova gara uchawo. Aiwa. Zvate Zimdancehall vanoimba turuzi. Baba. Wataka Asi unoziva kuti Zimdancehall wapana Zimdancehall anorova madrugs here. Anorova madrugs akaita sei? Aunoziva iwo? Ndoziva vandakaona ife. Vandakaona zvandoziva ibanja. Zvakanyasa kuona. Nechii futi? Mabrongo. Ndovandakaona vanonyasa kuona. Nechii futi? Palevel rangu ndo vandakaona. Hakuna vanhu vanonwa madaisbom, mapirisi emapenzi. Mabhatani awangoziva. Mabhatani. Yatsana mbomaona. Kuti kana usiri mazvirika vanhu havazonyasi kukuratidza kuti ndozviripo. Vanongona kungoita but usingazivi kuti kutambira. Hausatamuona munhu anenge aita anga akastroka so achi kukutarisa. Ivo ndakambovaona. Ndo vanenge vanziva vanenge vakarova nemangemba. Mangemba wakamborinzwa zita iro? Saka waifunga kuti unorei? Ndasada bunyaso kusecha nezvavo kuti zvikafamba sei. But unotamba kasongo yemangemba. Songa. Because chinhu chechinakidza pepe malyrics flow kuzoti instrument. Saka flow rikanyatso kupinda unogona kungotamba usingazivi kuti zvokutamba zvikureve but zvingonakidza. Saka vanhu vanondibvunza inini kuti kina paanotisenemba kodisana Clark Hankish ndofanira kunge wataura kuti ingotamba kana ichikunakidza. Kana song ichikunakidza tamba. Usandibvunza kuti zvinorei. Ndizvozvo. Ayo, kuziva kunofanira kuti uchiziva pati
sometimes ukuvudza wacho maendo anogona kushaiwa manje iwe waitamba kasongo ngemangimba sanenge achirevei yapower rasta unotamba songo yapower rasta yemangimba chiremba wotamba futi yekuti iye mabhurungwe handi unotamba futi inotokunakidza zvokuti unotodikitira saka izvozvo ndataura kuti wakashaya munhu kana hwani kambozuma unobvunza kuti apa ari kuti chingomana simataurira maita chambotanga kutonetsa vaizvizvienda kumberi because kwange Mbare kuno tokona kuti kureva ka wakagara ipapo saka pakaipa ndikukusiyana kwemaleo kusekere chiko Magribhi asa warowa nemangimba akabiswa mazino panews ivi ya achitiimbira yake chitukacho yekutanga yakarekodwa nani yakarekodwa iripo nayo good unozonitumira ko yechitu yakarekodwa nani inonzi yechitu yakarekodwa naimwadzitara nefa crossline records kweru crossline records kweru alright crossline records zvandinoshanda zvandinobata Mwari wangu dai mazviropafadza ndaneta kushandira pasina ndigori munhu wekugara ndichichema zvandinoshanda zvandinobata Mwari wangu dai mazviropafadza zvatava kutanga rimwe gore zvinhu zvese ngazvive nyore haiyaho amuupenyu munhu wese igamba amukushanda uchadzidza zvakawanda everyday ndongoshandako ndingaita sei ndekuti ramangwana rigozojeka panomuka vana vevamwe iwe pepuka azvinhu zvese zvinoda kushandirwa hapana chinouya ugere chamara mushanasi unoufambira izvo zvinenge zvakakufita izvi zvenhamo izvi ndizvo zvakakufita bozi kupatani uko kunenge kwati korewe bozi unenge wakutaura pamwe zvinhu zvausikanyatsoziva zvausina kuona zvafanira kuimba songo yemangemba usati usikazivi kuti anosenza sei kana wanhu kana kuti ausati wamboona munhu anoaita kana kunzwa kuti kana akadhakwa anenge akaita sei kungomuona chete yes ini advice yandongokutaura chete kai most time imba life yako tanga nelife yako uchizoimbawo zvaunozoonawo I think zvinokuitira izi because kuona like kukura kwatakaita izvi takakura chinzwa nayo tobva mutukuzina Thomas Wapfumo Thomas Wapfumo asati areleasa song kazhinji kacho anzi aenda kumusha kwaakakurira ongogara nemaelders achingonzwawo nyaya dzekoko kuti zvinyatsobuda but munhu angaogarawo marari but zvinoda uchimbodzokera uchimbonzwa malyrics yes kundari chichi but iwe une style dzako une mukadzi kuenda ko baby auite rimarari chibheri ndokwanakagara time yakareba apa kuchitanga kutopinda munomu kati aiwa kunoku of course tingaita maworks varipo vakaita maworks vakasvika pakupera but pasina zvazvo pasina kwavaenda saka ndaona kuti solution ndeipi kati aiwa kunenge kuri nani kunenge kunobuda maworks zvakanaka so kwanakazokwidza ndikayakuno kumusoro meaning kwarare kwarare alright first time yakubuda marare it's first time ndenguya zvangu chifista family yako yakamira sei une masisters mabrothers masisters too ndovaombe ndovadiki vadiki and then 2 my brothers okay vari muno muZimbabwe mabrothers
vamwe vari muno muzimbabwe vanozviziva. Okay. Vari kuziva kuti uri kuimba zvimangemba izvi? Ya vanozviziva. Hapana akambokutaura kuti wakupengera? Hapana. Taura chokwadi? Hapana. Bozi zvinopengesa kaizvi? Zvopengesa? Ya. Hapana, vakatozvifarirawo. Saka tikutarisa zvinyowani iri pamberi apa. Hazvinyowani kufarira kutarisira zvetakuno ndoda kuti ndibogadzirisa zvinyowani choisa pavanhu tiudza kuti vanopawo makoments akadii. Tomita sei Chimimba Mike? Awa tongana wakarekodha futi. Saka utaura kuti utaura nebhebhi rako uita chika kasese. Iwewe inda utaura kasese kuti utaura nebhebhi rako. Akati mukomana ane mhanzi yakanyanya studio yapo wasvikirana nazvo. Ari kuchema mari yekurekodha so uku kwamunochajwa $7 kwekupaisa kuda kutora kamari kapapangotsvaga mari mari serious cheche hataurisipa but not stirix zvina uri mupanada kuita saka waita rombo rakanaka. Saka une zvimwe zvauda kutaura here kana vanhu vauda kumhoresa? Ya vandoda kumhoresa varipo. Mamhorese zvine power. Kandira mafia rangu randakasiya pabhiru pajitown, especially maproducers andaishanda nawo. Mazita avo kuti vazive. Pana Daraneva Crossline Records, yeah, to the fullest. Yeah. GM Records, yeah, you're the baddest. MC Legion out of Gweru, yeah, the Stanners Records. Yeah, Legion ndiye akaimba mafiriji pakaduma. Yeah. But nadambotaura kuti uri kusaunda saLegion palast number yako. Asi unoswera naye? Hakana. Kungomuziva chete kuti tongogara kudhuze but handina time. Bozi ndo chibaba chenyu kaugweru. Kugweru? Aiwa, I noticed such, but mukana ndoinosiyana. Pane vanhu togonawo but havana mukana. Ndiani waunga kuti ari kumberi kwevamwani? Mberi kuna anonzi Markman ari kukomba gorilla. Akaipa anonzi Markman. Asandambonzwa kana song yake. Achazoti mugobesi. Asandambonzwa kana one song yake. Ndozvandotaura kuti opportunities manje but vanhu vanenge vachigona but kuti vaone way out manje pane pakaipa. Atori nemarekodzi? Akatowanda. Atori nemarekodzi. Uzomutaura kuti ataure nini? Anini namba yake? Namba dzake. Unomupa namba dzangu utaura kuti ataure nini? Ko hama neshamwari dzimwe dziri close kwauri vemhuri vamhorese zvine power. Wataura kuti ndini ningi ndikukusimbisai. Nditanga kugicha ma-elders. Tangana na tete vana baba tete kundi vana baba vese vanondiziva mafriends angu nevekumaraini handingamesheni mazita nekuti vakawandisa. Ndikataura 1 vamwe vanozoda kutaurwawo. Chimbomira chimboita zvekuvengwa because haisi danger kana. Unokawakanganwa ngotaurawo vari padhuze nepfungwa dzako. Vari padhuze newe futi. Alright. Tikati turn out Simba, Milash to the MC Legion, Scatter Latitude. Yeah, wakaipa. Kuma Chimimba. Nema elders isandinawo panapa. Ndapi ngoma Chimimba. Kuma Chimimba tinawo panapa. Vakatarisa Magribhi. Aiwa waita kufone number dzokera phone number yako kuitira kuti vamwe vanhu vanoda kuzokufonera uchinetswa paWhatsApp. Phone number WhatsApp is 0739 187416. My voice calls 0777 694323. Unonzani star yako chalo chalo? Apo vanachitaura na make sure hove. Wambuti unonzi Mike ngoni? Chimazita.
make sure yeah zvarongeka manje yeah make sure yeah yatoota havazopinda manje Ajita akachikumbira rubo kuti kadhapa kwauri wapepedzisira apa ndikapiti crossline akati zvandinoshanda zvandinobata mwari wangu dai mazviropafadza ndaneta kushandira pasina ningori munhu wekugara ndichichema zvandinoshanda zvandinobata mwari wangu dai mazviropafadza zvatava kutenga rimwe gore zvinhu zvese ngazvive nyore haiyahu amuupenyu munhu wese igamba mukushanda uchadzidza zvakawanda everyday ndongoshanda konengaita sei ndokutira mangwana rigozojeka panomuka vana vevamwe iwe pepuka zvinhu zvese zvinoda kushandirwa hapana chinouya ugere chamara mushanasi unoufambira akanyanya aiwa mita maita basa jamani hapana zvatasirira sikona kwangu menge mapedzera handiti uite